Right, Prophet Madungwe is the Velani commander. Saka pamanga heavenly gates no pano operate was this muna chipinda chini kuti ingapindira na adi but isusu atipi all the information kuti ingimuweza afatini watino po the little watita provinzo by authorization of heaven kuti ava release isaka George Shire atina zvataka release even up to now atina statement ratatitapa even heaven aina kupa anything to say saka mangu manemes andataura ndio vanhu vakapiwa information chete George Shire asati tapiwa any information. Kalindi Madungwe ndakakurira kuShurugwe ndoko ndakakurira ikoko ndinoenda kuchechi inonzi Remnant Desire of All Nations Ministry based in Harare ndogara musani ndeumi kutagurure Harare ndiri founder wechechi yandataura iyoyo. Alright, munhu akafa ano split with the spirit man yobvaenda kuheaven kana kuti yobvaenda kuhell, then the physical body ndo yamunovika. Saka TB Joshua the late prophet akashaya zvakataura prophet Madungwe. Prophet Madungwe vakati TB Joshua qualified for heaven kana kuti akakwanisa kupinda muheaven, muthird heaven, muparadise nekuda kwemabasa ake. Asi vamwe vanhu ndo vanozongonyorawo mafake accounts kana zvepa social media vachinyepa kuti kwanzi TB akazowanikwa kuhell, akazowanikwa kupi. Inini handina kumbodaro, ndakangoti TB Joshua aka qualify for heaven nekuda kwemabasa ake. Then tichizobatawo vamwe vanhu vane vachingotaurikawo munyika yeZimbabwe like the late of Oliver Mtukudzi, ndakati he was given the automatic heavenly entry. Then like Jimimbi, ndakangoti he failed to qualify for heaven. So which means kana munhu afaila, tine two more places, it's hell and paradise iri muthird heaven. Saka munhu kana akatadza kupinda kuheaven sezvandaita kuti Jimimbi he failed to qualify for heaven, kuri kuti anenge aenda kune imwe nzvimbo isiri heaven. Ari kuhell. Isu hatizotauredi kuti ari kuhell but ongoti he failed to qualify for heaven, but munhu unozozviansira wega kuti akaenda kupi kana tadaro, because kana asiri kuheaven anenge ari kune another place. Prophet Madungwe vakakwanisa enda kudenga, that is yatinoti heavenly visit, then vakazoshanyirwa namwari panyika. So Prophet Madungwe kana vachienda kudenga vanopinda into two dimensions. One vanoitwa inonzi split the spirit menu by yaenda the physical menu sara, kana kuti vanoswipe with the angelic, the angel yavo ndoyo sara, ivo voenda vanochinjana ne angel yavo. Saka ndo zvakaitika. Then saka first Prophet Madungwe ndo vakaenda muheaven, then Mwari ndobva vazoshanya. But pakashanya Mwari vanhu vakaripota zvisizvo, vakati paitwa Brian, vanhu paitwa Pretty chakati, vakati vanhu vakati pagochiwa. Ini ndakati Mwari vakaapia kuna Prophet and it was only for Prophet. Vadaro Mwari panonzi pakasacrifice of beef, inonzi sacrifice kana chipiriso chaitwa kuOld Testament. Saka vanhu vakanzwa kuti chipiriso vakuti Brai vakutaura zvinhu zvepanyama, indakataura zvinhu zvepamweye kuti takaita chipiriso, chipiriso kupisa nyama nditika. Then that smoke ya ndoine ichienda kuheaven, ndo chinonzi chipiriso, ainzi Brai. Saka vanhu vari kuti pakazoitwa Brai, hapana kuitwa Brai, pakaitwa chipiriso, ndo zvakaitika. Saka vanhu vane vachitanisha munhu waMwari vachiti pakazoitwa Brai, pakazoitwa mabiko, hakuna zvinhu zvakadaro, pakaitwa inonzi sacrifice, chipiriso. Asi imi munobva machiti Brai because vanhu venyama, but isusu tinoti chipiriso. Saka ndo zvakaitika, noti kuti Brai. Prophet Madungwe ndozvati vanhu vazhinji vanobvunza kuti Prophet vakadzidza zvakadii, vanhu vakadii. Prophet Madungwe zvepanyama zvedu hatinyanyi kuripota kuti vakadzidza zvakaita sei, but zvepamweya Prophet tinoti is the most educated person, because Prophet Madungwe attended heavenly school, that was 2016 and 2017. Ndaiga ndichiita maregular visits ndichienda kuheaven, ndichinoona kuheaven ndichiattenda heavenly school. Saka ndokwandakadzidzira zvinhu zvangu zvese zvespirichwawo zvandinenge ndichiita. Saka handina the master's degrees in the theology, handina kutomboenda kutheology sezvinofungidzirwa nevanhu kuti ndakanogara mutheology ndichidzidziswa zvebhaibhle. Aiwa, handina. Indakaattenda heavenly school ndokwandakadzidzira. Then Prophet Madungwe before he was born vanga vari muheavenly army, then ubva vazozvarwa ndobva vamboita 4 years dzavakambomira kuseva muheavenly army vachikura kusvika pa4 years, vazosvika pa4 years ndobva vachidzokera futi muheavenly army. Then paage of 30, that was 2016, pavakaona Mwari ndopavakaita the deputy heavenly army commander. Then gore rino Prophet Madungwe ndobva vazosimudzirwa kuita mukuru weheavenly army. Saka currently Prophet Madungwe is the new heavenly army commander. Mike was heavenly army commander. Mike ndiMwari. Aona Mike, aona Mwari. Aona Jesu, aona Mwari futi zvakare. Aona Gabriel, aona Mwari. Although tine another post futi yakazoita rebel, which is the Satan anger futi in that office, yekuti aona Satan futi angaona Mwari. So akazorebel akati vanhu ndinamate. Saka ma offices 4 iyayo ndiMwari. Saka Mike ano remain ari the owner of heavenly army, not kuti anonzi ndi army commander. Army commander ndi Prophet Madungwe.
Dungwe. Saka now ndava the new Heavenly Army commander. Then 2016 takambo arrested Saturn kazomu arrested futi that was 2017 two times. Mubaibu tine tinoti 1000 years Saturn achisungwa. So anongonze matembora anongosungwa Saturn zvenguva diki. Saka the last arrest of the devil chaita pa 1000 years kana tagunu paradza earth. Saka anongonze mamainam arrest atinenge tichiita. Saka Prophet Madungwe vakaenda kudenga unaccountable at kwanisi kuverenga kuti kangani especially 2016 2017. Saka Prophet Madungwe any day, even every day, sometimes I'll be both here in heaven, even on earth. Recently operator angel yangu iri pano into heaven kana kuti ndiri pano angel yangu iri koko tichiita basa ramwari. Pakatanga since lockdown ichitanga ma zvese zviri pa 00 hapana mutsveni hapana chijutu nyedzi riri kuitika nyedzi macovid kuti vamwe they are not obeying even zvinotaurwa nema governments avo but the Bible says munhu wese must submit to his government saka munhu wese is not submitting saka since pakatanga malockdown pakatanga the covid it's 00 but Prophet Madungwe is excluded because Prophet Madungwe vanoverengwa muheavenly army department not among vanhu saka tichiri pa 00 iko zvino kubva 2020 kusvika patiri anongori ma 00 nyika ina haina mutsveni hapana mutsveni so far because vanhu havasi kuobeya makanzi lockdown vaakuti anotoro zvaanotaura saka currently ma 00 vanhu vazhinji machristians vane nyaya yakawanda kuti unonzwa vanhu vachiti this is a 666 saka vamwe vasi kuda kubayiwa vachiti its a 666 but 666 regai nditi 666 yakaitwa tested kana kuti yakambozamwa kupinzwa munyika pakatanga computerization vachida kuona kuti munhu wese achada here computer ndobva vazviona kuti munhu wese achada computerization ndo pakatestwa 666 so vaccine it's not a 666 zviri kunzi nevanhu takutobayiwa kachipi kaya 666 ichauya panonzi ama Gideon yatanga kana nyika dzese dzazomukira Israel. Saka vanhu ngavabaiwe zvavo even Prophet Madungwe vakabaiwa hapana chakamboipa inongori a vaccine. Saka vanhu vari kuspreada ma false information about kuti unokuzofa after 2 years vamwe vachazodai aiwa hakuna zvinhu zvakadaro vanhu ngavabayiwa hapana chakamboipa even nesu ine heaven takatogara tazvitaura kugara kuti zvichakunetsai kuti mufambe kuti mudii but haisi 666 saka vanhu ngavarege kunyepirana kuti aya tova 666 zvakazoti hapana chakamboipa munhu wese ngaenda anobayiwa even nesusu we are not against that even government yakataura izvozvo saka munhu wese must submit to his government saka munhu wese ngabayiwe because ndo time yatiri as the Bible says there is time to gather, there is time to die, there is time to be born. Saka pane nguva yekuti vanhu muri kubayiwawo saka ndonguva yatiri ngoti munhu wese arongobayiwawo achifa kuti adzivirirwe kubva kune chirwere chiriko. Saka chinouraya inguva noti the vaccine handitika anoporesa futi ndimwari mavaccines aripo pakungobatsira saka unongobatsirwawo saka hapana chakaipa kuti munhu wovaccinatwe saka vanhu ngavarege kuspread the false information about nyedzi mavaccines kuti unobva wafa kana kuti hauzoendi kudenga kana tiaita the 666 haisi 666 666 ichazouya yakangotestwa pakaita computerization pakaya macomputer vanhu zvikaonekwa kuti munhu wese anotoda computerization but ichazonyatsoitwa forced kana tapinda inonzi Armageddon the last battle ichaitika on earth yekuti nyika dzese dzichamukira Israel ndopachazoitwa 666 kuti yachipinda yava muvanhu vese noti the vaccine.